takasvika mausiku tichisvika pamutero mission. Tichisvika ipapo ndichiona mazukuru vacho vari kutondigamuchira vachitochema, murume wenyu mbuya wakafa, sekuru vedu, chivatai kuno. Ndikati handivati, ndoda kunovata, ndaona paakaradzikwa murume wangu. Makazoendera kunoona pakaradzikwa murume wenyu? Havana kumboenda neni. Vakati chii? Vakangoti ayo chidzokera musono yakumanyaradzo ndo watichazogamuchira nokukuratidza. Ndobva madzoka zvenyu ndokugara nyaradzo yakazoitwa? Handina kumboudzwa shoko nanhasi, saka ini ndakaenda ikoko ndikanomuona Machau. Ndikati ya. Makasangana papi naMachau? Pamurambinda, paofisi. Paofisi yani? Paofisi pamurambinda. Ofisi ipi? Mapurisa emadhiei. Iye aitei ipapo? Akatodaidzwa. Akadaidzwa chinzi chii? Kuti pane mukadzi pano. Mukadzi ari kuti ndinoda muchato wangu. Unomuziva here? Zvikanzi ndiri kuuya kuda. Nokuti ndakazongoona obva nokufrandi kweofisi. Akabata mbari bhegi nemasamanisi. Ndokusvika ndokuisa muchato uya pasi, kana muchato kana mapepa asina basa akuateteresa kudai. Ndokubva ati iwe chirega kufamba mumaofisi uchivhunza muchato. Inini muchato wangu ndinawo newe. Usachafamba, ndinouya kumba ikoko. Iwoenda kumba, waenda kumba wondomirira ikoko. Ini ndichauya ikoko ndokupa muchato wako, ushandisa zvaunodi zvaunoda. Koma kadi kumubvunza kuti iwe wakafa ka? Ndakamubvunza. Akati aiwa, pakutanga pacho ndakaenda kuchechi yavateveri vashe. Ndaenda kuchechi kuyawo, vakandiudza kuti murume haana kufa, tinoda kuti mutsanye. Ndobva ndapuwa 5 days dzekutsanya. Ndatsanya kudaro vateveri vashe. Ndobva ndazoenda kunosunungurwa nechina kubva Sunday iyoyo kusvikira China. Ndobva ndaenda kuchechi kuya ndanonamatirwa ndokundosunungurwa. Ndasunungurwa kudaro ndakakoniwa kana kunamata, nokuti ndandisina zvechokwadi, ndandiri pa-honest yokutsanya. Kuti ndinamate ndakakoniwa ndichingorutsa kusvikira 5 o'clock kubva nguva yatakatanga kunamata kuma-8. Ndichizosunungurwa ndichienda kumba, ndopandakanosvika ndakubika sadza ndodya. Svondo ndichidzokerazve ndopandakanomuona murume uya Machau uya. Machau. Saka indobvunza imimi gugu munhu muri kuzwa kuti akafa. Makatienda kumusha kwake mukanonzwa kuti akafa. Matanga kumuona achiuya. Makazotora sei? Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV with Robert Pfumani. Gogo makadi. Nofara hangu makadiyo imi. Munofara here. Inina ndinyanyotaura nevanhu vanenge vachifara here. Nofara inoni ndingati ndakatsamwa here kana kuti ndine zvigumbu. Mune zvigumbu. Handiti ene makazonyanya kugara makatsamwa BP inobva yakwira. Taurai zvenyu. Apa makore afamba futi. Taurai zvenyu. Handiti zita renyu gugu munyadzonzi gugu handisitaritsi here rekuberekwa chairo? Rokuberekwa rangu chairo ndinonzi Judith. Rokuberekwa naro chairo randakapuwa nababa namai repachitupa ndi Judith Machau. Judith Machau. Kumushande kupi kwa baba namai vavo? Kwa baba vangu kwavakabva Zambia. Asi muno muZimbabwe vakazinga kugara kuti makatobva kuZambia? Vakabva kuZambia vasati vatibereka isi. Takazoberekwa muno nokuti vaifamba vachipega migwagwa, vachipega marodhi, madhamu. Ririko mandambiri ririko kupoera kwatinogara ikoko, vanhu vanotomwisa mvura imo. Ndo madhamu avakatanga kusvika muno vachiita. Ndokusangana namai venyu? Ndokusangana namai, ndokuroorana.
ndokugara namai vavo kwaHerekias mubhuku kwaHerekias kubwereko ya vagara mubhuku riya vakabereka mwana wavo mukomana vachimutumidza kuti Elifasi vachizobereka umwe vachimutumidza kuti Israeri wokutanga ndiye Israeri wokuteverera Elifasi kuchizouya vakoma vangu vari kusaka vakawanikwa kwamarozo nomukomo murume wangu ini kuchizouya mukomana achishaika asina kutumidzwa zita kuchizouya inini kuchizouya munin'ina wangu Rabheka ari kumashure kwangu akawanikwawo kwaMutoro naSimoni Mutoro kuchizouya Dhenia ndiye wakazoita wokupedzisira mumba medu. Dhenia ndiye ari pakafira mai ndiye ari kuchengeta pasitendi ndokwandakasimuka ndichiinda kwandakanobva nemishonga yanda ndichitengesa zvino ndakawanika mumba musisina. Alright. Makazosangana nemurume wenyu kupi? Patakasangana nababa ava handina kumbosangana navo. Baba ava ini ndakaberekwa ndakaremara kwaGutu. Mai ndokuuya kuna baba kwavakanga vapinda basa ravo rokuchinja chinja ndokubva vakugara kuvhari vakadaidzawo murungu anonzi Davis kanzi yaone mwana wandakabereka murungu akauya akaona kanzi ini mwana uyu wakanaka zvekuti handigoni kuti ndingati handingaurayiwe aiwa ngasaurayiwe ndinomuda ini murungu arudaro murungu baba vokwangu ivava mene pavakanga vachipawo ndokubva vachikanzi ndinomuda ndini inini ndichamuroora ende ndichamuchengeta kusvika akure amino zvavaiita kare kuti zvaiitwa sei ndokubva ndakura. Makanga makaremara chii? Ndakaberekwa ndine jende 1. Saka ndaberekwa ndakadaro ndokubva vati ini ndinongomuda kwedu zviriko. Murungu akati ini ndinomuroora. Kunoti paakatouya iye akazokura akatoratidzwa jende iroro ndiri mwana mudikika ndokubva atongoona kuti ndizvozvo ndokubva ndangokura ndakadaro asi haana kundidzidzisa chikoro ndaidzidziswa nababa asakala ndovaindidzidzisa kusvika ndikure ndichingonzi une murume mwana une murume wake murume wacho ndandisingamuzivi ndakadzidza paValley kusvika standard 3 tichidzidziswa naticha Matsauri. Ticha Matsauri avo vakazobva tichizouyawo mamwe maticha vanaticha Yumi vanaticha Chagwa ticha Vashko vose avo ndo vakatidzidzisa. Tichizobva paValley ndichienda kuGuinea handina kudzidza makore mazhinji kana mwedzi haina kupera ndakangodzidza 1 week ndikati baba ini handichadi nokuti Mrs. uri pano pafama pana ati ndoda kuti utambe nevana vangu. Ndobva ndatamba nevana vake ndiine 7 years dzokuberekwa kusvika ndakasvitsa 12 years ndiripo ndichisenza baba ndokushayika. Vashayika kudaro takasara namai pakuenda kunovaviga vakaenda mai kuBulawayo ndokwavakavigwa kuWhite City. Saka ini handina kuinda hanzi uyu mwana mudiki haangafaniri kunoona. Wakaenda mukoma wangu uyo wakawanikwa kuBhikita ndiye wakaenda namai ndokunosvika kuya ndokugara asi takazogara mazuva mashoma. Vanasekuru vekubhoera vakatoshayika izvozvo ndovakazoya kutitora. Tisati taenda ikoko taichengetwa naFanny Smoko mupurisa Fanny Smoko nevamwe mapurisa handisi kuziva vaiti weekend yoga yoga vanouya nokuti tatiri mufama kuti vanhu vari mufama muno handisi imwe yavo kuti yakafamba sei. Kugara kwedu kwataiita vanun'una vangu ndavasiya pachikoro ndaingoona ndichitumirwa zvinhu ava vanun'una vangu vaingosvika voti kamusupuya iye wodavira waisenza paGuinea ipapo ndofunga zvokuti ndandisingazivi kwaanosenza ndandisingazivi kwaanogara achingovatumira sipo mafuta aya aiveko
ndichipuwa ndichizora zvangu semunhu ane munhu wake. Baba vakaita chido chekuti ndoda kumuona kuti ndiye here. Vakati pati yavo mai vakaita pati, akauya neredhiyo yake neumwe wake ainzi Erison, iye ndandisingazivi zita rake. Saka takagara tichingodanana saizvozvo, saka ndakazobva toenda kumushana mai ndikati pamwe mukomana wadi zvake wasara ndezvekuchirungu handina kuziva kuti uchatevera. Saka ndakazokonwa kudya sadza ini kumusha kwamai kuya, rukwedza munga ndandisingazvizivi tatajaira roramirika. Ndokubva ndauya kuno ndichitsvaka kuti ndoita sei ndidzokere uko. Ndobva ndasangana nasekuru vana vehanzvadzi yamai, vana vehanzvadzi yamai vamai. Ndokunditora ndokuenda neni pane mumwe murungu wosvikanzi murungu iwati unoda munhu webasa, asi inifunga ndikati ndichida kuenda kwandaisenza. Ndobva ndakasununguka kuti ndinosenza ikoko. Kunoku hanzasi mari yaunopuwa muzukuru ndeimwe chete, kwaunonosenza ikoko unongosenza basa remumbasa irori. Ndikati bva zvakanaka. Ndobva taenda ndokusvika ndokuwanawo basa riya. Kandi zvino zuva ravira hauchasendi, asi inicho ndoita ndokudzidzisa kuti mangwana ndichaenda kubasa iSaturday. Ndinoenda kubasa, asi unenge uchidai uya ndikuratidza, ndoratidzwa mumba muya, ndoratidzwa. Asi akazondivhiringidza ipapo ndokubva ndabuda mumba muya. Ndokubva ndanosvika kumba kuya kwandaratidzwa kuti ndo imba ichazva imba yako uchidi kusenza pano. Ndobva ndapinda imo, asi ndakataura shoko rokuti ini ndoda kutoenda kumapurisa nokuti handina kumboitwa zvinhu zvakaita saizvozvi. Asi murungu uya wakati usatombonetseka zvako, inini ndiri murume wako, ndatokuona kuti watosiiwa oga, ndotoda zvekutoti tichitogara tese. Murungu uya zvino ini nefunga dzokuti ini zvevarungwa handina basa navo ini. Ndobva ndasimuka mwoyo wangu ndakavata mumba imomo ndiri 1. Sekuru vaya vakandipawo mvura yekugeza, ndikageza ndikavata. Makuseni ndichiti ndorongedza ndichibuda mumba muya ndiindi, ndave nesukesi rangu nehendibheki yangu. Ndobva ndatakura zvinhu zvangu zviya ndamira zvikanziko makuindepi motikari iri kubudiswa mugaraji, ndimi manzi muri kuda kutoendwa nemi kumba kwani kumurungu uyu, kumba kwake chaiko. Handina kuziva kuti kumba kwei kana kuti kumba kwei. Ndokubva ndati zvakanaka. Ndobva ndamira ndakawana uisa chingwa chake neti yake zvikanzi chimwa. Ndobva ndamwa tii. Takapinda mumotikari iyo yaive Vauxhall yewaiti. Ndobva taenda, asi yave yakafanana neya headmaster wedu waitidzidzisa paValley, ainzi Ngani mwana wavaSimendi. Ndobva tabva paya, ndobva taenda nemurungu uya. Munjira takasangana namai Tafara kumusha kwavo ndokuno. Ndokubva vadini, ndobva vamisa motikari vaitobva kuchigayo. Handi kubroken hiro here kana kuti Mine Hill handichaziviwo ipapo. Ndokubva vakwidzwa mumotikari muya, vakazodzaka munzira. Ndokururama Pararapanzi. Tasvika Pararapanzi paya zvikanzi chidzika panapa, asi ini ndichauya ndokutora riini neFriday. Ndikati ndokubva ndapuwa madzimai amapurisa, kanzi ndaine mwana uyu kuna mbuya vake, mukadzi wavakaunda vaipinda inofamba mazuva ano ichitengesa mabhuku Watchtower. Ndobva vaenda neni madzimai ndokunosvika ndokunondisiya ipapo. Takagara ipapo kubva Saturday iyoyo kusvikira Chitatu. Mwoyo wangu ndikati tambisirwa nguva ini ndoda kuenda kubasa ini. Ndobva ndaenda kubvuma futi, ndadzokera kumashure. Ndokunosvika kubvuma ndokunoona vatete hanzvadzi yababa vangu vanga vachitogarawo masquatters eRoad Department. Zvikanzi wauya kuno kwakanaka here? Ndikavaudza sitiri yose. Vakati pano patori nemunhu murungu unotoda basa, asi nditarise ndoona saDevi uye.
ndikati handichatauri hangu kuti zvaari Davis ndokubva ndanyarara ndokubva andipinzawo basa zvikanzi basa randinokupa panapa harisi rokubika kana kudii unenge uchinyora vanhu wakaenda kuchikoro here ndikati ndakaguma standard 3 kanzi kunyora unogona ndikati chindipa bhuku kutenga bhuku watora bhuku rake wandipa ndaakunyora kanzi kwekutora nhamba ndikati ndinokwanisa dzemunhu anenge atora nyama unofanira kutora nhamba dzechitupa chake nezita rake ndikati zvakanaka ndikaita saizvozvo mwedzi uchipera ndichitambirawo mari ndikati hamuchaoni zvinhu zvinonakidza ndaakusenza zvandinoda ndichigara zvangu navatete vaya garu akabva ati taakutransfer apa kundibata kwaita kuya ndatove nedumbu romwana wangu musikana unoti vasiwo baba wangu handidi anonzi Lenmore wakawanikwa kubwera kuti ndinomutaurira kuti taakutama isi taakuinda kuLundu anobvawo kwaane bhasikoro rake ini ndiri kuona hangu kuti munhu hasi here munhu uya wandiri kutsvaga kuti ndimuudze kuti ndozvataakuita ndozvandari anosvika udai pandiro kutarisa wachi yake otorwa bara kuinda aveuka ave umwe munhu inini ndichabvunza munhu wandisina mvoro ndotopfuura ndotoenda hangu kubasa kuya ndosvika ndosenza kusvika zuva rokuti tatama dzimba dzakauya dzikabviswa tikatama tikaenda kuLundi taenda kuLundi ikoko takanogara tikaona munhu auya wakembawo pake murwizi mumvura chamo mune dziva rimwe zuva ndiri off takambofamba namadzimai tikaona nyoka inotyisa ipapo asi ndopo akasvika ovaka imba ipapo ndokuya kunditevera kuti uya uvate kuno ndivati ikoko ini handidi kusvikira ndakazobva ipapo ndikasununguka mwana wangu ndiri kuno ndega iyahapo ndokuzobva ndobuda basa kuya hanzi takuinda kushamba kune vanhu vanongopinda mumba wotogara mumba imwemwe ndikati ini life iyoyo handiizivi yevanhu vanodaro ndosara zvangu nomwana wangu ndobva ndasara ndobva ndaenda kunotsvaga zvangu basa ndambosvika kuHarmony kwaive nababa munini vaakusenza kunonzi kunogayiwa huku mugweru ndiwo mupurisa wepagedhi pacho ndobva ndanovataurira baba munini vakati tsvaka basa unoriwana ndobva ndambotsvaka ikoko kumaploti ndashaya ndazouya kuno kutaundi ndawana basa kuTsoniya ndabva ndasenzera murungu wandakambosenzera kwasho kwandaisenza kwandaichengetwa nemapurisa ikoko ndobva ndakutopinda basa paya ndakutosenza ndisati ndapedza mwedzi ndakapuhwa 20 kg nyama ndaipuhwa 1 kg pewiki ndichingotora mufiriji make mukaka ndaingotora mufiriji make ndaibikira mumba make futi imba yandandinayo yanga iri kungonorara chete ndobva ndati zvandawana mari ndatengesa hupfu kuvanhu vePWD vaisenza muToniri muya ndobva ndati ndawana mari yangu ndobva ndaenda kunotenga mubhedha wangu wokurarira single bed kutaundi muNyuwani ndobva ndauya nemotikari yanga iri ikoko kuTsoniya saka ndobva yangosvika ichipinda straight havatenderika unotanga kumbodi kutaura kuti ndakupindawo nemotikari yangu ndobva vapinda vasiya mubhedha uya ndobva vadzoka zvavo ndasara ndakusenza ndasenza kuzoti musi wechina ndatambira manje pei yangu murungu yakati ndirokuitira favor nokuti wakasenza kwandiri kare vauri mwana mudiki waisenza pabus show uchiuya uchiainira mukadzi wangu hembe uchimuwachira saka ndinokupa double pay yeresheni ndeyeresheni ndobva ndapuhwa pei yangu ndikati ndichiinda kutaura ndopa ndakaona baba womwana iwe mwana wangu uri kupi tasvika paraundabout payapo ini ndikati handichamuzivi manje ndikati inini handina mwana ini kanzi hauna mwana handinotokusungisai ndikati hapana nyaya mapurisa ari padhuze apa handei but ndiri kuzvitambira zvangu
ndinoda kutaura newe muzhira ndiri kuinda kutauni ndasvika kutauni ndapfuurira hangu ndatenga zvinhu zvangu muri mese tiri tese azokutaura iro ndini murume wayo haana tapinda muzhira kudzoka ini ndikati ko imi zvomunoramba muchinditeverera munombodei imi mati muri kuzvitambira zvikanzi ini ndinokuda saka ndichikuteverera ndikati hawo ndobva ndaramba ndakanyarara ndobva tasvika paMidrand pane bhazi rinoenda kuAben Park kanzi bhazi iri tokwira irori bhazi asi tinonosara kupi kunoku kwaUrufu ndikati asi mari usabhadhara ndobhadhara ndini kare yaive 10 cents vabhadhara 10 cents ndobva taona muna magadhi chete hamuna vamwe vanhu vanoenda kumunhu kusvikanzi isu tinoda kuti ndikuudzei kuti uyu wandauya naye mubhazi muno ndiani ndiye mukadzi wangu kuudza mai magadhijeri arimo ndiwo vanonzi mai Machau ava haana kuda kuvataurira zvimwe zvose wakangoti ava ndiwo vanonzi mai Machau ini ndikati munhu uyu unotaura sei kuti ini ndini mai Machau ini yeti handimuzivi ndamuona nhasi ndanyarara hangu wabhadhara mari yatainda nebhazi nokukonsela nokwaUrufu kanzi todzikira panapa tadzika tapinda musupermarket watenga sipo yake shuga chii zvose kanzi asi hauchaendi kubasa kwako wotoenda kumba kwangu ndikati handingaendi kumba kwako nokuti ini ndabva kubasa kwomurungu wangu kanzi haiwa unotofanira kutopinda uonekwe nasajeni wangu ndisajeni Masiri ava vari kuno vanosenzera kuheadquarter kumagadhijeri kuheadquarter ndokwanoshandira ndokubva ndasvika paya tapinda muyadhi yavo yavanosenzera yemagadhijeri nokuti kwakati masoja uko magadhijeri uko kandini iri mberi uko tapinda muya tasvika tagara ndikati ini ndakuinda kubasa kwangu nokuti ndabva kumba ndichiti ndiri kuinda kushopping ndinodzoka saka ndakuinda zvikanzi hauindi andotokiyirwa gedhi akauya munhu umwe chete wakabva kuSouth Africa unonzi Festus Mukhaya ndiye akauya akati masungwa here mbuya magara muno mukembi ndikati handina kusungwa zvinondishamisa munhu uyu uri kuti ndiwe mukadzi wangu saka atokiya magedhi kuti ndibude ndobuda nekupi asi izvozvi ndine nzara mari yangu iyi inda unonditengerawo bhodhoro kukandini mukomana wakaenda akanotenga akadzoka akati ini zvandishamisa ini masungwa here ndikati handina kusungwa asi munhu ari kundirambidza kuti ndiende kubasa kwangu zvikanzi mbuya taurai chokwadi kana masungwa ndikati handina kusungwa kutaura shuwa kunoku kunosungirwa ndinozviziva kuti kune trespasses will be prosecuted asi handina kusungwa kanzi alright ndobva aenda mukomana uya tagara mazuva taakutodanana kapa kubasa hamuna kuzodzokera basa ndaidzokera ndichinosenza ndichitotorwa nemotikari yamasoja ndichiindwa neni kubasa kunosiiwa kuyadhi masikati ndodzoka zvangu netsoka dzimwe nguva iyewo uya nebhasikoro ozonditora ndouya kumabharaki kuya ndopatakatanga kugara kumabharaki takatombosungwa namasoja ndokubva vauya usiku ndokutisunga ndokuenda neni kugadroom taatiri 3 madzimai vasikana vakanga vauya kuvakomana vavo neinini ndakanga ndauya kumurume wangu saka ndokubva ndatonyorerwa tsamba yokuti munogara kumabharaki ndiye murungu wandaisenzera uya akati mwana uyu ndinomuziva kubva ari mwana mudiki handigoni kuti ndingamuisa kuningirikireni kufiriji kuti anotonorwa nechando unofa nechando mwana uyu plus unosenza pandiri ndokubva tavata mukadhiromo muya makuseni vakauya kuda kuma4 here vari 8 magadhijeri kufora vachitaura nani nabhainda wacho here handizikuziva kuti ndibhainda here kana kuti ndiani nokuti ndandisati ndaziva nezvemo vachifora vakati aiwa
isu tiri vanhu vechirume vakadzi vedu vanogara kumamisha kana auya seusiku ndingamudzinga here kuti usauya kumabharaki saka tavaregera vachipinda trespaces yamunotaura ndeye idzo dziri dzimba dzamakatipa kuti tigare nevakadzi vedu. Murungu akati right ndokupai tsamba kwakuisa tsamba zvidhindo unonogara kumabharaki. Saka taigara kumabharaki kusvika ndakabereka vana vangu 2 kutevera musikana uya wandakabereka achindishainira Lenmo wokutanga ndiLenmo musikana ndokuzobereka 2 Sylvia iyeyu wakundidzungaidzawo uchizouya Deni mukomana ndiye wakauya nemukadzi watove mukuru watove murume mukuru achizoroora mukadzi wakewo achigara nesu. Baba wake ndakazogara kuroja iye murume achigara kumba kuya kwaavaka kuGrenville. Ndiri ini ndanotaura kuti ndodawo zvazoti makazobva seiko uko kwamaigara kwandaigara kumabharaki ndokwamakaizvarira vana vesa ndakabereka tichigara kumabharaki. Ndakazobva nokuda kwokuti vekumabharaki pandakaenda kunosununguka mwana vamasiri ndokuuya nokutiona tasvika kamakuseni nebhazi masikata iminituse tasvika masikata aya namai vakandiperekedzawo vemurume ndokusvika kumabharaki kuya kanzi muno ndomumba makomo uchatobika izvo vagumbuka kuti zvakaitirwei kuti mugare mumabharaki kusvika uite pamiri uzodii musina kuuya kumusha. Ndobva vati ndomuobika muno ndomumba makomo watakubikisa hatina chetinokupa iwewe kumusha uko uchiuya unouya mumba mangu kureva mavo vamwene. Ndikati zvakanaka ndokubva ndanyarara hangu ndokutorana nomwana wavo ndokuenda ndokunotengera mbatya mwana uyu musikana iyo ndakamusunungukira kumusha ikoko ndokunotenga zvinhu zvemwana ndokuuya nazvo. Ava mai vatodii zvavo vati ndonorara kuhanzvadzi yavo kumukobha kuna vava vanofamba nenhingirikireni neamburenzi vamakashi ndokubva vaenda ndokunorara ikoko. Isi ndokusara hedu mubharaki muya. Sare mubharaki muya zvandanga ndichiita kumusha zvokurara hangu pasi nemwana ndokubva ndatora mwana wangu kwakuvadzira kwakura kazwa zvodaro nezvibhakira ndorohwa ndo first time yokutanga kurohwa. Ini ndakatiza ndikabuda ndikaenda kwasajeni vamasiri vakatitonganisa vakati ko zvaita sei handina kutaura iye ndiye akazotaura zvikanzi adzokerai kumba kwenyu asi mangwana kuri kuuya Grey Maria iri kukushiftai pinda nemicbox 1 ndoko munonosenzera tione kuti zvamunoita zvizvo hamunyari here. Ndokubva tazomirira Grey Maria yasvika tatorwa nemotikari taenda kubox 1 inogara ikoko. Madzimai ariko vakafunga kuti murume wangu haana mukadzi vachiona motikari ichisvika nembatya dzemwana mabhibhikoti nemapurema vakati mukomana ane mukadzi uyu sei azouya motikari inenge uko mukadzi wacho ari kupi. Vaenda ndasara kumunun'una wangu last born mumba mamai yangu waigara kuPizi nemurume wake. Ndokubva ndazotevera ndichisvika vachindizarura ndichienda ndichinomuona akati totogara kuno mazuva mashoma munin'ina wake achibva asvika mwana wavatete mai witness vanova ndo vakandigamuchira musha mukwama chavo vasvika kati mukoma musekuru maane mukadzi ati ndandisina mbomuona ndaingonzwa ndiri kuwinera kwandandiri mari yangu iyi chengaiwo zvamunosuva mumba muno. Akati wandibetsera wena ndandisisina pokutangira takatobva kutonirwa toita ukauya kuno utovhunza kuno waita zvakanaka. Ndokubva vadi tagara zvedu vakangoswera manheru kuma5 tichivaperekedza kubhazi asi vakasiya vatitengerawo zvinhu. Ndokubva tabva paya tavaperekedza kubhazi vainda tasara ini nemurume wangu tagara tazonzi ndiye vamutero apa inda ndisingazivi kuti vamutero vakaroораwo mainini munin'ina wamai vamutero vaivepo vaibva kubwera
saka vakatorana namanini vangu fungai ndokubva vatotorana andandisingazvizivi ndokubva tazochinjwa kwakuiswa mudzimba dziya idzi dzaigara 221 ndobva taakugara muya zvibhakera zvakaramba zvichidandira tichingorovana kusvika masajeni uku kubox 1 vakati vanhu vari mudzimba umo vane vakadzi tsvakai dzimba location vatenderera waishayiwa apa ndaane pamiri futi pemukomana ndobva tabva taenda kuna baba mukuru mukoma wacho wakazotamira kuGokwe anga achisenza kubhata ainzi Celestine mukoma wakavava nemba yake saizvozvi futi mauya kuzotinetsa pano nhumbi dzenyu kudai vana vaduku munotenga property kudai musati maane imba sei tinenge tichingotenga kuti tine musha tichazosumudza toenda kumusha nazvo zvino zvati Juma kuti titsvakai dzimba muno nokuti mabharaki akuchadiwi kugara vanhukadzi nevarume muzoita vana ikoko atidi zvakadaro saka tauya kuno baba mukuru akati aiwa sheyai garai baba munini garai mai Masirini garai iwe John gara baba munini mukadzi wenyu ngagara ndikati handichakwani cheya yaita duku kanzi asizvo ndozvakaita dzimba dzinedzi ndedzekubhata hamufaniri kugara kuno ndibaba munini baba mukuru mukoma wacho Celestine wakazotamira kuGokwe saka ndokubva tabva paya abva amuka makuseni atora mari apa mukadzi wake munin'ina wake wakabvawo kuGokwe vaigara vose nani namai Masirini mukadzi wababa mukuru baba Masirini vacho wavapa mari kanzi toendai izvozvi musiye ivava mapenzi anouya kugara mumba mangu muno tonzi mapenzi ini fungafungi ndikati harisi shoko kwaro rokuti tauya kugara pamba pehama ndonzi benzi ndobva ndati kumurume oraiti zvatiri mapenzi iwe unofara here kugara muno wanga atenga rekodi yake yaive yakanyorwa kuti tichakunda iye haana kuzoiridza nokuti ndakazotora mwana ndikati ndoenda kuna mai vangu baba vangu vakashayika ndoenda kuna mai vangu ndonogara namai vangu kana vachirima fodya ndichanorimawo fodya ndodya zvokukura kwandakaita kana ndaita fodya ndokubva ndabuda ndabereka secho iri kumusana uyu musikana wakazosara ndokubata dhirezi rangu ndokuramba achitevera svika pabhazi ndapinda mubhazi yewamirawo bhazi ranga rakazara nevanhu vaienda kubasa ndobva ndamira pamasitepsi paya mapurisa ndokusvika izvo munhu atotora mwana wamhanya kumapurisa kunotaura kuti mukadzi watiza wasiya vana mapurisa aya ndokuuya nekamotikari kadiki ndokundipinza imomo vakambotanga vasecha zvikanzi madzimai ari muno mose toda kuti mutiudze kuti mukadzi ane dhirezi regreen nebhurauzi rewhite nebhutsu yeredhi yehiri yakakwirira uri kupi kanzi hatina kumbomuona zvikanzi mamuviga kana mamuviga mese madzimai burukai musine mukaka vamwe vakati isu tiri kuenda kubasa tosina mukaka sei hatigoni kusvina mukaka yedu tisina zvatinoziva mukadzi iye hatina kumbomuona zotumwa taipinda naye chechi kumusha akati uyo wamakamira naye sevakuru uyu ndobva vanditora wakuenda neni mumotikari paold camp pavillage 2 kumukoba svike zvikanzi pindai mumbuya nyaya inoperera imomo ndasvika wanei munhu abata mwana ari kungoti ndikati yawanzwa bhata ndobva asvika paya ndasvika paya zvikanzi mbuya mwana ndowenyu here ndikati kana nyangwe ari wangu ini handichina raiti yokumumwisa nokuti munhu wakanditora ndiri mwana muduku nhasi wondirabata rafu kundigarisa nehama dzake dzichinditsinzira dzichiita zvadzinoda pandiri ndozvaakanditorera here saka ndasiya vana vake zvikanzi mbuya hamungasiyi rusava rwakadai ndikati ndatosiya handoenda kuna mai vangu ndatobereka sechweri uyu wanga atoteverawo by mistake asi ndowo kuno ndowake uyu handina kusiya padondo vana saka munoda kundirovera dzei
Mapurisa akati amutityisei kwemi, ndikati handikutyi nei kudi ndinotya chii ini ndichitaura zvandiri. Ndingatya munhu wandinobikira sadza. Murume wangu nemi hamuna kumbosiyana. Zvikanzi munosenza kupi baba? Zvikanzi ndosenza kupi ridhini. Zvikanzi mbuya torai mwana mumwise tione kuti ndewenyu zveshuwa. Ndakatora mwana ndikamwisa. Mukomana iyeyo ndatora mwana uya ndamwisa. Zvikanzi achinyararai muone zvotokuitirai kuti muwane pokisa vana venyu nokugara nemi nemurume wenyu. Motora baba sumukai. Asumuka ndikanzi nhasi vacharohwa. Ndikaona havana kurohwa. Zvikanzi chibvisai mari yose munayo muise patebhuru apo. Mai sumukai mutore mari. Ndobva ndasumuka ndatora mari ndaisa mubhegi randandinaro. Mwana uya ndabata ndafungatira hangu ndomwisa mwana uya muchajiofisi. Kanzi chinyararai tikuudzei zvomoita. Moinda hatidi kunzwa kuti iwe ndiwe muzhira imomo. Tinenge tiinemi. Moinda monosunga mbatya zvakanaka. Moinda kune imwe hama yenyu kana kuhama yake iyeyu nokuti muri murume nemukadzi. Isu tokuteverai toona zvatingaita kuti tikupei imba mugare. Tikati zvakanaka. Ndobva tasumuka hatinambotukanawo. Tikaenda tikasvika tikasunga mbatya. Ndakatora monaki rangu guru, machira vana nehembe dzangu nedzevana ndarongedza imomo. Ndatakura, murume watakura bhegi waisa apa. Ndatora sechuri randandinaro rine mari ndaisa umo. Izvo wanga aviga imwe mari umo mumasokisi. Mapurisa kuda vakazviona zvavo vakabva vangonyarara vakati notatora mari yose uchaita sei. Ndobva taenda ndakwira bhazi ndasvika kuKwekwe. Ndikati ndoenda kwavatete. Vatete vaya vanoshusha futi zvinoita uyu. Kureva mai vaWitness uya. Ndobva ndaenda kumwana wamai yangu wanga akawanikwa kuPondorosa ikoko. Nanhasi ndokwaari kwaMarosa. Ndobva ndaenda ikoko ndokunogara nomwana wamai yangu. Chonza manheru auya nechikafu. Ndiye machauya. Wauya futi nechikafu kutivigira. Auya kumasoja. Kusvika nekadhibhokisi rake nezvinhu zvake ndai munopa mukadzi wangu. Apa ini ndaitoti uri kuti ndiri muramu pakuti mukoma wangu wakawanikwa nani nemunhu unosenza nani naye. Ndisingazivi kuti mukoma nemunin'ina uyu Marosa mwana wababa munini. Uyu Machau mwana wababa mukuru. Mazona. Ndandisingazvizivi handina wakanga andiudza. Vatete ava ndakazoenda kwavari ndichishanya hangu ndovakazondijekesera kuti usati ukama hukunyengedzera. Uyu mwana wababa mukuru uyu mwana wababa munini. Ndikati saka ndozvazvakaita. Zvikanzi saka vakoma ndokwavari kuzaka vakatama nokuda kwepamuromo pani pomunun'una. Vakati aiwa ini ndotsvaka hangu kokuinda ndokunotenga purazi ndokuna vakoma vangu. Avawo baba vomurume wangu vakatengawo purazi kuBet Bridge ikoko. Ndokunovaka padhuze napadhuze. Ava vanga vasingataudzani vasingatukani zvavo. Asi kure nakure asi vanga vakagarisana havo mapurazi ese. Ndo purazi rairehwa kuti inini tidini ndinogara ikoko nemurume wangu asati afa. Saka paazofa izvi zvikanzi ndiwo unofanira kurishandisa. Ndo zvakanyorwa mumasamanisi andinawo kudhuli vadzimu. Handina kumbokusika ini, handikuzivi. Zvino nhasi zvodaiwo kuti murume wako uya wafa. Handisi. Makazouya kuHarare gore ripi? Takauya kwave kuma 1999 iri kana kuti handichazivi ipapo. Takanga ndakugara kuKwekwe ndatobva kwana sekuru vadorohwa kwaMurambinda. Ndichibva ndauya kugara kuKwekwe. Navakoma vangu vakawanikwa naMarosa iye. Vanga vane ploti kuKwekwe. Ndo ndaigara navo. Ini ndailoja. Ndichipiwa mari yevana yemendenenzi. Pane zvibhuku zvataipuwa nazvo zvePOSB. Imi maizopiwa mari yementenensi nemurume makanga masiyani? Ndo mutemo wavakandiudza kuti mukadzi kana ari kure nemurume anofanira kupiwa mari. Mari iyi haisi yekuti marambana. Mari yemendenenzi
kuti kuroora kworumwe rudzi nokuti varipo vamwe vanhu vanouya voti chitipai mari iye mwana wenyu yatakaroora nayo nokuti ini mwana wenyu handichamudi onetsa kuvabereki vaya. Saka tinoti imendenenzi yekupa vana nekuti haazouya achiti ndipei mari yandakachengeta vana vangu. Ndozvavakataura kwandiri. Funa hatidi mutemo wokuti munhu aberekeswa vana vake noumwe munhu ouyawo paumwe munhu kuti ngaamuchengetere. Hatidi. Munhu abereka vana vake ngaauye nevana vake achiziva kuti uyu munhu ndiye wakandipa, kwete kuti mumwe munhu wochengeta vana voumwe munhu. Hatizvidi. Saka maigara pamakauya kuHarare maigara kupi? Pamakauya kuHarare. Ndakabva kuKwekwe ndokwandakava ndiri. Namapurisa ekuKwekwe vachindiziva kuti mai vari padambudziko rakaoma. Bvudzi rangu kupera pamusoro iyi ndichitakura migomo yamatomati kuenda kunonzi kumatawa fama ndichinotengesa. Ndichidzoka ikoko ndatenga zvimuru ziya izvi $30 kare zvichakachipa. Ndogadzirirwa ikoko ndoya nenyama iya kusvika ndakazotengesa ndikazorumwa nembwa panapa. Asi ndatove nevana vangu vese ava. Handina umwe munhu wandakazobereka naye futi. Apa murume akanga asisauye kwamaigara? Ainga asingachauya, aitouya nebasa. Kana vakauya vaiuya paprison, Kwekwe prison. Nana vadhemadhema vaya vavanosenza navo. Vamwe vanopfuurira voenda kuBulawayo, ndiko vanosvika voseenzera ikoko. Vozodzoka manheru kumatutu vanenge vasvika muKwekwe. Ini ndinenge ndavamirira pacharge office pekuKwekwe. Pasiri pacharge office kutauni kunogara magadhi jere kuya. Ndovamirira vouya ipapo vonditaurira zvokuita. Ndoda kutora mwana umwe ndiende naye ndokutanga kutora iyeyu Silivia. Vachiziva kuti unozogara muimba yomuchato wangu nevamwe vana vomukadzi wavo avakabereka. Ivo vari kuti handisi mwana wokwamachawini. Sambukira kuti nemurume wenyu uyu makatonochata kukoti? Tinawo muchato wokukoti ndowandakafambira kusvika ndimuone kuti inga aripo. Ndoda kunzwa kuti pamakazobva kuKwekwe ndo pamakabva maya kuHarare. Ndokusvika kugara kupi? Ndabva kuHarare kuKwekwe ndakauya kuToniri kuChikurubi prison. Ndokusvika ikoko ndakasvika nemapurisa ndokundivhiringidza ndokubva ndabva ndokudzokera kupolisi kuSendarari ndokunovata ikoko. Ndokubva ikoko ndokudzoswa futi namapurisa kusvika uko kuChikurubi. Asi murume ndo paakanga akushandira? Aishandira ikoko. Ndokundidzosa zvikanzi haufaniri kutopinda mumba munomu usati waani. Ndine hure randakatora ndikati ndogara naro pano kuChikurubi rikafurwa rikafa. Zvino iwewe handidi kuti udini uitwe saizvozvo. Unofanira kuuya wane pepa rako. Ndokubva ndasimuka namapurisa vakandisiya kuMhandara kwandandisingazivi. Ndikafamba netsoka ndotsvaka mwana wavakoma yeyu wandiri kugara naye uyu aisenza kunonzi kuNorthwood kuti ndimuwane ndiwane pekugara nevana vandauya navo. Ndokubva ndamushayiwa ndichienda paTembi payapo paive nevamwe vavaiwirirana navo vainzi vamafoto. Ndokusvika paya ndokubvunza zvikanzi vakasobva kare kare. Vakaindepi? Mheno kwavakaenda. Saka ndakadzokera kuya ndokunosvika ndokunotsvaga basa paDhoni. Ndakazoona pana Black taidzidza tose chikoro naSaidi. Saidi akatora chiupfu muchigayo akandipa anzi vatete torai munobikira vana mungavapa chii? Ndikati handina. Andipa kudaro ndaenda ndanosvika ndasiya upfu huya ndichionawo mapurisa aya kwandakavata kuSendarari. Vasvikawo vari 6 vakati mbuya matovaka Baghdad. Ndikati kuzorora uku ndaneta. Kanzi ichitorai tsamba iyi
Muinde munoiziva here polisi yokwaudhu iri paseri pemusha wenyu. Ndikati handiizivi, zvikanzi indai nerodhi iyi. Nayo modzika munonosvika papolisi paudhu. Munosvika ipapo motaura kuti inini ndabva pabhakidhadhi apa. Ndakauya kumurume wangu movarondedzera, ndikati zvakanaka. Ndobva ndaenda vakandipa $2.50 yainzi $5 kare. Kandibuya hamuna chamungapa vana, machau tinomuziva mumwe wenyu. Ndobva ndapuwa Maria. Apa ndakakumbira mugomo ndikapuwa, ndikatakura mvura kubva nayo ikoko, nokuti ikoko kwakusina mvura kwatatavakira. Ndobva ndatakura ndokunosvika ndokugara hangu pabhakidhadhi paya. Ndokubva vana mai nini mai Jemi, vanun'una vamai vakabva vanobva kwakwarire kwaNdongwe, ndokuya ndokunditora ndokundichengetedzawo, ndokupuwawo pangu pokuvaka. Ndokubva ndavaka, ndokubva ndagara. Saka tagara paya ndakazonopinda basa ipapo paDhoni paive naBlack Saidi. Ndobva ndapinda basa paya, ndaibikira madzimai sadza nebhodho izvi. Asi munyu vanga vasingaisi, ndaingoisa matomatisi. Umwe noumwe aiuya nemunyu wake vachidya sadza riya. Kugara nokugara takaona mwana wangu mukomana iyeyu wakazoya nemukadzi wanga ati kurei, asiyirwa tsamba nemapurisa. Kanzi hapatenderi kugara, munhu wose kana angouya ngaatarise tsamba idzodzidzi. Ndobva atarisa tsamba dziya. Ndobva tati waona wongoona kwaanoenda, wangoona tsamba iya. Isu tikati hapana kwatingaenda, totoenda paDhoni pagarden. Ndobva tasvika tokuvaka ipapo. Apa misisi wanga asipo, aenda kumusha kwake. Achizodzoka wanoita tokemba ipapo tatovaka. Tikati togara kupi? Zvikanzi handina pekugara. Saka hapana zvandingaita. Pamwe vakati isu totoenda kuextension, ndokuenda kuextension ndokunovaka, ndokugara vachiuya kubasa. Ini ndichibva ndichienda kuAirport, ndichinosvika ndichinoona baba munini vaMbande, ndokubva vandipawo pokugara. Asi munyasara ndisa baba, ndobva ndapuwa pokugara, asi ndailoja. Ndichibuda ndichienda kumahofisi kunoku, ndokubva ndatoregera sadza randaibika, ndobva ndakusenza kumara. Kwandasenza kumara ndobva ndakatanga kurwara. Kurwara imba yese nevana vangu. Ndikarapwa kunonzi kuSinaba. Ndobva mudumbu mandainzwa kumhanyisa. Ndobva ndapuwa mapiriji ndokustopa. Ndakaonawo vekuziva futi vataigara navo kubva vari kuruwa uko, vana mai Ati Mugaviri, ndovakandipa mapiriji ndokumwa, ndokuuya kumba. Ndikati zvebasa ndakoniwa. Ndafunga ndatora mandiro chii kudirisa hupfu dzandakauya nadzo kuti ndizoisa mumba mangu ndigare. Ndakatengesa nendiro ndichidirisa hupfu. Madhirezi angu kupedza ndichipa vanhu, ndichitengesa kudirisa hupfu kuti vana vangu vararame. Ndo pandakazobva kuenda kupolisi, ndikati vakomana, ini ndashayiwa kuti ndoita sei. Murume haana kana action. Handisi kuziva pane fungwa yake. Musi wandabva kunouya handiti makaziva kuti haufaniri kutoya pano usati waane muchato. Muchato wacho takabvukisa kubhoera asi hapana chati chabuda. Saka handichazivi kuti ndodini. Zvikanzi mbuya, endai munotengesa mushonga. Musati matanga regai tikutaurirei. Vakamira line mapurisa. Vakataura vachitaura zvavakanditaurira. Endai munotengesa mushonga. Musati matanga handei, pindai mumotikari. Tapinda mumotikari muya neni Tomlinson Morrison Depot. Kanzi vanhu vatinoda kuti murape nemishonga yenyu, nokuti tinoziva kuti kumusha uko ndo basa renyu ramamuchiita rokurapa vanhu. Saka vanhu iva vatarisai muone, vanomacha vanomhanya havagoni kumhanya nekuda kwokurwara. Saka tinoda kuti murape vanhu ivava. Tapedza pano 11 o'clock handei kuRotoni Row. Svikei zvikanzi pindai apa. Ndapinda muofisi kuRotoni Row.
ndapinda muofisi muya ndavaudza kuti ndauya nemapurisa asi vandisiya vati nditaure chinangwa chandavinga kuno. Saka ndotaura zikanzi taurai, ndikati nini ndauya ndine mushonga uyu negirazi rangu kuti ndinoda kuti nditengesa hangu mudzimu wangu nekuda kwokuti ndakoniwa kuseenzera vana, nditi ndisenze ndorwara, ndapedza madhirezi angu kutengesa, handichazivi kuti ndoita sei. Zvikanzi kwirai pamusoro pane mureza chaipo apo munofamba nematepsi muchikwira, kusvika ndakasvika nebheki rangu. Zvikanzi mbuya mauya kuno masungwa here? Ndikati aiwa handina kusungwa. Zvikanzi chii chaitika? Ndikati inini ndauya kuti ndinoda kutengesa mushonga, ndakoniwa kuseenzera vana vandakabereka, handina unondibetsera. Vakati indai munotengesa. Vaive 4 varume ivavo vari pamudenga pamusoro peofisi. Kanzi indai munotengesa. Ndakaburuka nemushonga iya ndichipfuura nepachimukwidza paya, ndaakudzika ndavaoneka. Vakati indai munotengesa. Handiti ndakwira kumagaraji ndikati vakomana mishonga yesiki yei kana vachida kuprofitwa munouya kumba ndokuprofita ine girazi. Ndinokuudza kuti imba yekuglenview makaiwana sei? Yakatengwa nemurume wangu. Ndiye wakatenga kuti ndakanokirema kuofisi kuti handina pekugara. Ipapo ndandichapasvika. Ndo pandaitengesa mushonga ka. Tengesa mushonga. Tengesa mushonga. Ndokubva ndazoti rimwe zuva mugarire watinoita pano navatete hama dzacho dzinoti rudo nokuti ihama dzakawana. Ndoenda ini ndokubva ndavadaidza kuofisi kufosi. Ndikati vanhu kuno kufosi ini ndakawanikwa nemunhu uyu, kusvika muHarare muno ndiyeyu munhu iyeyu. Ndamudaidza. Zvino haasi kuda kundichengeta. Imba yokugara chaiyo handina, izvozvi ndinolodya ndiri kugara pamba pehama dzake, asi havandichengeti zvine morali. Saka saka madaidza murume kuti mudii? Ndikati ndadaidza murume kuti ndimuudze kuti handina imba yokugara, nganditsvakire pokugara. Kumusha uko handina stendi. Vabereki vake vakanditi ndinobika mumba mavo. Zvino mumba mavamwene kusvika ndibereke vana vose 3 ndingori mumba mavamwene. Zvichireva chii? Inini ndinodawo imba yangu. Iye akapindura chiti ndiri kugadzira. Saizvozvi zvikanzi apa chibudai muinde nyaya yadi yapera. Ndobva ndauya kuairport ndokugara zvangu. Mangwana ndichidzokera kunotora discharge form riya izvi. Ndikanzi indai munoona mbuya Sivanda kuseri kumagadhidheri. Ndobva ndapota kuseri kuya ndanoona mbuya vaya. Vakati Sambai hanzi munoenda kumba kuchikurubhi kubasa kwemurume. Maenda ikoko munoona murume womwana wepfambi rake Edi. Murume wake ndiye uchauya nemi kwandakatenga stendi. Ndobva ndakatangawo kuzwa kuti murume uyu watangawo kunditsvagira musha. Ndobva ndasvikawo kuchikurubhi kuya ndokungonomira ndandisingamuzivi. Ndokubva auya ndobva ndataura naye. Ndikati munoona ndauya kuti ndikutorei mundiratidze kumba kwakatenga baba kwangu stendi. Haana kuramba, saka ndichindimirirai ndibvise makamafurashi. Ndokunobvisa uniform ndokuuya ndokunditora. Takapinda mubhazi ini mberi iye kuno kumasure mbuya washasu. Tapinda mubhazi muya kutaundi svikei kumarket square. Takwira kombi tasvika pana Machao. Wanikei Machao uya uri mumba. Imba yatovakwa yatosumuka, building yacho yatopera. Asi haisati yapera kumwe kwese nokuisa mazenge kwakusati. Murume waide akati mai ndiwo panoenda kudzokera kubasa. Sezvo manditora pabasa. Ndikati shuwa haiwa waita zvako ndapaona ndavaona. Ndikati saka ndochiuya kugara kuno. Zvikanzi usauya nokuti hausati wapuwa chii.
muchato handiti munonzwa ndakagara ndiri kuairport ndichingofamba ndichiuya kumaofisi kuno ndichingofamba kusvika ndakazosvika imba yapera asi vaibetserana nomwana wangu mukomana iye kuvaka inda unotora mazenge kwakati woinda unotora nhasi ndoona vanhu ivava vouya voti tisu vanun'una vacho totokupaiwo 1 room zvinoreva chii iyo iri imba yomuchato wangu. Saka makazonogara pamba ipapo yapedza kufa? Handina kumbopinda mumba macho izvi kungotoona nekuti musi unoyu wandati vanhu vaivepo pakutanga tikaenda kuRentboard tikanovati ngavabve ndiri kuda kuuya kugara kumba kwangu vakati 3 months notice asi hazvina kubudirira ko zvino kwatove nemasamu years kuda 5 kana 6 years ivo vachingoti tiri munotice. Ndo vari kugara ipapo kutaura uno? Ndo vari kugara ipapo vari kuti tiri vahama dzemurume kubva pakangopera imba. Handiti imi ndokuramba muchingogara kuairport? Ndakaramba ndichigara kuairport ndichingoloja zvino nguva iyoyo vanhu vaitenga mishonga yangu isu kuti neye zvino zvinhu zvaoma mari yakunetsa kuiona vakutenga slowly havachanyanyi. Kumusha nemurume makavaka here imba yamungati ndeni? Kumusha hatina kumbovaka imba yedu taitogara mumba mavamweni zvandandichitotaura tichigara navamweni kubereka vana vangu vese ndichigara mumba mavamweni kusvika 3 vana ndichiinda kumabharaki ndichidzoka kumba kuna vamweni ndichiinda chirimo chino saizvozvi ndinenge ndiri kuno kumurume kana mvura ikangonaya ndodzokera kumba kwavamweni hatina kumbovaka imba yataishandisa raive guta remurume. Saka muchato wakazobuda? Muchato wakazobuda ndo pavakati mapepa acho awo. Munozondiratidza muchato ndokuzobuda muchato wakanga wava. Ndichinzwa shoko rakauya kwamuri gore ripi kuti murume nyashaya baba vevana venyu? 2012 ndoendaive kuRuziva ndaitove naye kuno ndichigara nemuroora mukadzi womwana wakati handidi kuti ndione mukadzi wake nokuti haana kundiudza kuti baba ndakura saka kundidherera handidi kumuona pano ndobva ndati mwanangu murume ndowangu ndakabereka naye vana imi makaberekwa naye munhu iyei kushusha kwake ndinokuziva saka izvozvi pamwe zvabatira ipapa iwe mwanangu chitsvaka imba yokuroja zvayo muno muHarare ini ndichagara nemukadzi wako nokuti tarisaonekwa ndinobva kubhoyera ndichiuya kuona baba wako ndichidzokera zvino zvawatodaro watouya zvakanaka chitsvaka imba uroji. Mwana wakaenda pamaikamunda munovaziva maikamunda kana muchifamba vanogara kuGrenora C ndokubva anowana imba ikoko vane zimba ravo ziguru ndokubva awana 1 room ndakawanawo iyeyu Peter ouyawo kuzogara nomwana wangu omuudza kuti usambonzwa iwe usambonzwa kuti ungavabhadhara kuti wakadonha mudenga usanzwa kushusha kwavo ndokwetinotoreva usabhadhara izvo ane emu yokuti imba yotohwinwa nesui. Saka shoko rakazoya kwamuri gore ripi kuti iroro gore 2012 rakauya nani? iyeyu musikana mwana uyu musikana mwana wangu Silvia ndiye akauya kwamuri akati baba vafa? Imakanga muri kupa? Ndakaa ndiri kuno ndichibva ndangoenda kumushaka for 3 days time ndabva kunoku ndichitoya ndichimuona achiti mudumbu mangu munorwadza saka ini ndakangosimuka 3 days time ndichibva ndaenda kubhoera ndichisvika kubhoera ndakutogadzira ndatotora chibage chandakasiya ndarima mai vangu vakati atora nekuti ndiwo wakasiya warima. Inzwa igogo Silvia auya nemeseji yekuti baba vafa makasumuka muchienda kupi? Ende paakauya achiti baba vafa baba vangu vaigara kupi? kuGlenview kana kuti kubhoera? Vaigara kuGlenview baba. Imi makaenda here? Ini kuGlenview ndakazoinda ndikawana vachinzi vatovigwa ndakatoenda bva kuGutu kumusha kwavo
ndatanga kuenda kunoona umwe wangu kuita sendicharyiwa nemaperi. Ndobati Sylvia auya kwamuri ndobati baba vafa. Haana kuuya, wakaita kufona. Akafona achiti baba vafa. Achiti mai baba vashaika. Asi zvavashaika tiri kunovaviga kugutu kune rinda ramai vavo. Ini ndikati zvino mari handina kuti ndifambe netsoka kubva kuno kuri. Ndobva ndadzoka kuno kwaMurambinda ndaipiwa mari yomuchato wangu. Ndobva ndaenda kunoti ndipeiwo mari, zvikanzi mari hakuna. Murume wenyu nyange akafa haana kusiya mari. Ndikati haana kusiya mari, zvikanzi ndobva ndadzokera kumba. Ndokusvika usiku ndokungovata. Mai vakati mwanangu vanga vasati vafa mai vangu. Vanhu vari kuno vane chitsotsi. Dzokera usandobuda pachena. Wasvika wotora zambia rako uchanza vanhu vodaidzirwa mazita, vodaidza nezita romurume wako. Vari kuda kukujuta ndimai yavo. Kumari uko. Yandaipuwa ini. Ine chirisiti chirimo chandakapedzisira kutora musi iwoyo. Ndobva ndateedzera saizvozvo ndakamuka na 1 dzeusiku mabhazi akanga achafamba madhiraivha kuramba kundimirira. Asi ndawana dhora chete kuti ndiende kwaMurambinda kuchiita $2. Kanzi munani muri kufamba nevanhu vaya vanouraya vanhu, muri panapa paperera vanhu mega. Kunyepa munavo vanhu ivavo. Ndikati aiwa, inini ngori munhu kufamba nenhamo dzake. Ndanzwa kuti murume wangu washaika. Zvino kukuinda kuofisi kuti ndionewo mari ndikwire bhazi ndiende kunodi kunomuchemawo. Kanzi kunyepa kwenyu mbuya, madhiraivha kumira pamusoro pedhoo rebhazi. Kanzi potai makadai muende seri. Ndapfuura nditaure nakondakita kutaura akapfiga dhoo. Ndikati hapana zvokuita, chiindai zvenyu. Ndofamba netsoka kusvika ndakasvika kwaMurambinda. Ndichisvika ndichinowana Maria yazoveko. Ndichipuwa mari ndichindopa nechirisiti chamunoona kuti exhibit yangu. Mapiwa mari? Ndapuwa mari. Ndokubva ndakwira bhazi. Ndobva ndadi kwagutu. Ndakaenda netsoka. Maria ndasungirira, handina chandakambotenga. Ndichisvika ndakafamba maraini wose kubva pachikoro pokwaMachawira nerodhi. Motikari 1 yandakaona yaive yauya nemapiritsi. Yakatonge yatove kure, haina kundikwidza. Ndakafamba netsoka kusvika ndakasvika pachitsa. Ndikafamba netsoka ndichizoti kwaHwingwiri ndokwandakaona umwe mukadzi akati mbuya mabva kupi? Ndikati ndabva kubhoera. Kanzi mabva rini? Ndikati ndabva nhasi, ndamuka na 1 dzeusiku ndichingofamba neusiku. Kanzi kufambira chakanaka here? Ndikati kufambira kunoona pakaiswa murume wangu. Ndokuti mwana wangu akandifonera achiti murume wenyu mai hakuchina, wafa. Saka mwoyo wangu uri kudzimbikana. Saka ndichifamba kudai. Kanzi fambai zvenyu. Vamwe vataisenza navo vana mahachi, vana flat surgeon mahachi. Vakadzi vacho vamwe vanga vabika mitakura vachindipa muzhira. Ndichifamba. Mwe ndichiti ndakaguta, mwe ndichiti ndakadai. Ndichingotora ndichingoita sebendi kusvika ndakasvika mausiku. Ndichisvika pamutero mission. Ndichisvika ipapo ndichiona mazukuru vacho vari kutondigamuchira vachitochema, murume wenyu mbuya wakafa, sekuru vedu. Chivatai kuno? Ndikati handivati, ndoda kunovata. Ndaona paakaradzikwa murume wangu. Ndakafamba ndakazosvibirwa nezuva ndiri muzhira, mvura ngainaye futi. Yanaya mvura iya ndichingofamba kudzikana ndakabvisa bhutsu kufamba netsoka. Chibva ndazoti regai ndione kupenya kunoita mvura. Ndaona tsoka dzekuti dziri kubva kumunda dziri kuenda uko. Ndobva ndatevera tsoka dzedu kusvika ndasvika pamba pomumwe waive mugadhijerewo, asi iye waira shuko. Ndaona vana vacho vari kubika sadza. Ndikati gogoyi, ndisvikai zvenyu. Ndovakazonditora kundisa kuna sabhuku wavo. Ndobva ndakanovata. Ndikati handichagoni kufamba nyangwe ndandine chido chekuti ndivate. Ndaona pakaiswa umwe wangu, asi chagoni. Ndobva ndavata ipapo. Kuchidza kumafoni ndamuka ndati mbuya ndiperekedzei, handichazivi zhira nokuti ndakafamba usiku ndichiuya kuno.
akati zvakanaka ndiperekedzwa ndichinosiyiwa paraini pavo pamunda pandaiswera ndichisakura handichapazivi nekuti mazeuswa miti yakura yadaro ndobva ndapfuurira nambuya vaya ndichinosvika uko ndichiona vanhu variko havo asi pasitendi pedu hapachina imba dzakadhirika nemvura ndichizoti garu garu ndichitorwa navatete hanzvadzi yacho ichindiindisa kwababa akati muroora ouya zvakanaka takakuvakira imba isu kuHarare ko unodirei kugara kuna mai vako kudzimba dzeuswa uchikona kunogara kutaundi kwatakakuvakira imba ndikati baba mari handina vasati vataura izvozvo baba chikonzero kana chinangwa chamakanga mafambira ndechekuenda kunoona parinda remurume wenyu makasvika here nekusi kuti makasvika here muchibata atezvara maoko kutoti nidzoi iyeyu Peter uyu kubata demo kuti muridzi wefuma wauya toda kutomutema musati abata demo masvika imimi kuna atezvara makaswa kuti nidzoi here kuti atezvara vakaswa kuti nidzoi ndopandira kunzwa ipapo vakadayira ndakati nedzoi baba sezvo ndauya kuno kudai Silivia wandiudza kuti baba hakuchina ivo vakati wakuudza ndiani ndikati ndiSilivia kanzi zvakanaka asi ndakabvisa 5 US ndikati chema yangu iyi chema murume wangu zvikanzi haufaniri kutipa iwe chema isu tisi tinofanira kukupa chema nokuti wafirwa ndiwe ndikati zvakanaka ndobva ndatora mari iya asi vakatanga vaigamuchira vakafamba raini rose vakashayiwa chenji vachibva vadzoka nayo zvikanzi tozokutorera mari yako musi wouno yakumanyaradzo ndikati zvakanaka muripo ipapo makazoendera kunoona pakaradzikwa murume wenyu havana kumboenda neni vakati chii vakangoti ayo chidzokera musi wouno yakumanyaradzo ndo watichazogamuchira nokukuratidza ndobva madzoka zvinyu ndokugara nyaradzo yakazeitwa handina kumboudzwa shoko nanhasi shoko igore ripiratora nezvarei gore reCovid-19 raive gore ripi zviya covid itongoti makore 2-3 apfuura ndopaakashaya ndobva maenda ndokunonzi pamunozoitwa nyaradzo ndopamunodzoka hamuna kuzodzokera hamuna kuudzwa kuti kune nyaradzo yemurume handiti atezvara vati iwe unofanira kuenda kunogara pamba yawakavakirwa nemurume wako makaenda here ndo pandakauyazve kuno ndo pandakatanga kurwa nemwana wangu musikana zvaakutaura ipapo ndaenda kumba kwangu kuGrenora kuGrenora wanga ari imba yangu iri kuGlenview iye wanga achigara kuGrenora pana vamwewo vari kudhuze nekuDhiu paailoja ndokururama ipapo ndikati ndinotora mwana wangu tifambewo pamwe chete ndobva ndikiya zisei negas tank Rendroad wake akati warova mai vako havane gas tank kuti ugare panapa handichadi ndoda kuti udi uinde namai vako uzive kwaunovaisa ko kana wavarova kana zvavashatira wofira pano pasitendi pangu ini ndozoti kudii ndowana mosa inini handidi inda nawo kwaunoziva iwe wakatakura zvandakandauya nazvo mabhagidhi 2 reupfu rimwe chete rechibage rimwe chete neshuga netoki randakanga ndabva naro zvose wakatakura kamwe chete kunondisiya pakunigirikireni kunonzi kwaikwirirwa makombi anouya kuairport handichazivi zita rako kwamachipisa ndobva ndokwidzai mumotikari iyoyo ndokubva ndasvika pambare nemotikari ndokuzokwira motikari kuinda kwamaperera kuairport kuvamwe vatatu leni muni vamwe vanga vasara kubhoyera asi pamakatienda kubhoyera ivivi vakatokudza here kuti avo maigara navo kubhoyera vanga vaigara kubhoyera vanga vari kubhoyera kuna mai vangu kuna mai venyu
saka vakazozvinzwa kuti baba vavo vakashaya mazviona manje analinimo kuti baba vavo kuchini saka vanga vakatomirawo kuenda nemi panyaradzo vanoona paka makazoenda kuGlenview kumba kwenyu ndakaenda ikoko ndokunosvika kwani vanhu vaiswako mbatya dzangu kana imwe vatora vatengesa maroom divider makitchen unit masitofu angu andaishandisa andaitengerwa nemurume wangu hakuchisina TV radio zvose kana chimwe chandakawana ini handina handiti makazosangana nemurume wenyu rini zvandakamona izvozvi ndi muna January muno gore rino maenda kumibva kuno ndakandabva kuno ndanzi nevekumakombe mbuya muchato womuri kuvhunza isu kuno hatipi iwoyo ndai munopuwa kwamakaubhukisira nokuti isu hatigoni kuti tikupei umwe muchato unorepresenta iwoyo kana takupai umwe muchato zvoita semawanikwa noumwe murume saka indai munopuwa ikoko kubwera mapuwa date court moya motiudza tokugadzirirai muchato wenyu moenda kumba kwenyu saka ndopanga paane nyaya saka ini ndakaenda ikoko ndikanomuona Machau ndikati makasangana papi naMachau pamurambinda paofisi yani paofisi pamurambinda ofisi ipi mapurisa emadhiei aitei ipapo akatodaidzwa akadaidzwa chinzi chii kuti pane mukadzi pano mukadzi ari kuti ndinoda muchato wangu unomuziva here zvikanzi ndiri kuuya kuda nokuti ndakazongoona obva nokufrandi kweofisi akabata mbaribhegi nemasamanisi ndokusvika ndokuisa muchato uya pasi kana muchato kana mapepa asina basa akuateteresa kudai ndokubva ati iwe chirega kufamba mumaofisi uchivhunza muchato inini muchato wangu ndinawo newe usachafamba ndinouya kumba ikoko iwoenda kumba waenda kumba wondomirira ikoko ini ndichauya ikoko ndokupa muchato wako ushandisa zvaunodi zvaunoda komakadi kumubvunza kuti iwe wakafaka ndakamubvunza akati aiwa pakutanga pachoni ndakaenda kuchechi yavateveri vashe ndaenda kuchechi kuyawo vakandiudza kuti murume nyana kufa tinoda kuti mutsanye ndobva ndapuwa 5 days dzekutsanya ndatsanya kudaro ivateveri vashe ndobva ndazoenda kunosunungurwa nechina kubva Sunday iyoyo kusvikira China ndobva ndaenda kuchechi kuya ndanonamatirwa ndokundosunungurwa ndasunungurwa kudaro ndakakoniwa kana kunamata nokuti ndandisina zvechokwadi ndandiri pahonest yokutsanya kuti ndinamate ndakakoniwa ndichingorutsa kusvikira 5 o'clock kubva nguva yatakatanga kunamata kuma8 ndichizosunungurwa ndichienda kumba ndopa ndakanosvika ndakubika sadza ndodya svondo ndichidzokerazve ndopa ndakanomuona murume uya Machau uya Machau saka indobvunza imimi gugu munhu muri kuzwa kuti akafa makatienda kumusha kwake mukanonzwa kuti akafa matanga kumuona achiuya makazotora sei because isusu toziva kuti munhu kana akafa ukazomuona unogona kutotiza handiti ndizvozvo zvandaita vana vake ini agara sezvakaita varume avo ndingatiza chii iye aine vamwe vatinonamata navo handina chandakatiza asi makamubvunza here kuti iwe wakafa akataura kuti ndakanga ndakasungwa kudai ini nokuziva kuti neniwo ndakambosungwa mbira dzakondo saka ndo zvakamuwirawo chandakudaidzira pano ndakudaidza kuti iwe inda unotarisa masamanisi ataitora kuofisi aya unonoona wiri randakasiya ndanyora nanhasi ndinarumu wondoita zvataura wiri iroro unonogara kumba kwako mwana kumubvunza here chikonzero chekuti vanhu vari kuti wakafa mwana wako akandifonera akati wakafa baba vako ndakatonowabata maoko vakazonditi nini unozodzoka panyaradzo iwe uri kupi
ndipo pandakamubvunza ipapo kanzi ini ndiri kuno. Uri kuitei uchinzokafa? Ndakatouyawo pano kuzoitei? kuzonamata nevanhu. Saka kutaura kwatiri kuita ari kubhoera mupenyu? Kana ndakatarisa ka mupenyu chaiyo. Akazo muchitaurapo mune death certificate? Ndinazvo zvose, handiti ndati ndikuratidzei imba. Tasati tasvika ipapo ipapo. Madhethi awa akatotoreswa neivavo vanhu vari kugara mumba mangu kundijuta imba yangu. Death certificate kanotoreswa nehama? Ndizvo zvavakaita. Akauya achikupai death certificate ndiani? Ndaitoenda mumaofisi kufamba kwose kwandinoita ndonyaya dzandiri kufambira idzodzo. Nekuti death kairi kuti muripiwe chitupa chinofanira kunge chiripo chemushakapo. Manje icho pasina, vakangondipa dethi irori chete. Zvinhu zvacho zvinonetsa mapepa acho. Awandiza ndeiko yese akawandisa kudai? Mapepa eimba. Mune masamanisi andinotora mazuva iwano kumaofisi. Ndinongoisa imomo, ndo imba yangu. Nditi ndinoda kugara mumba mangu ndichikone. Ndizvozvo. Saka Sylvia ari kugara kupi zvinoizvi? Izvozvo. Handizivi kuGrenora ikoko kwaanoloja. Kwaanoloja? Hanzi mene kutarisira nyama ife. Vatarisi isusu tichitaura ivo vachikutarisisa. Koleni ari kupi? Ari kubhoera. Makazomudza here leno kuti baba wako apeni? Ndakaenda ndikanomudza zveiko zvino. Kuti usati baba vaya vakafawe. Ini ndaitochema kuti ndave chirikadzi. Ndatove chirikadzi. Saka handichazivi kuti ndezvipi. Nondazomuona kwaMurambinda. Iye wakaiswa madhethi. Munoti utsotsi hunoponesa ihwo. Vadaro madhethi votora vakadzi vaone vana. Chitindo chinototaura kuti handichanyatsonoti but ndimuna December gore ra2012. Hatichataura zvaro kuti because iphotocopy saka hapasinyatsobuda kuti musi wani pakabuda, asi kuti December 2012. First names Kenias, surname Machao. Kanisiyo. Kanisiyo. Kanisiyo Machao. Kanisiyo Machao. Kana kuti Kanisiyo Richard Machao. Pabaitwa identity number 6 male, usual residential address 10899 Glenview 7 Harare. Aged 57. Marital status widower. Hanzi wanga asina mukadzi. Anga asina mukadzi. Saka ini ndiri chii? Occupation zvakanzi kuti vatore imba yangu ka. Right. Date of death. And it's 7th day of November 2011. Murume wenyu akashaya musi wa7 November 2011. Ndizvo vakanyoresa ipapo. Imi ndokusangana naye izvozvi muna January gore rino 2025. Yeah. Saka amuna kumubvunza nenyaya kuti ndakatobata death certificate rako iwe? Aizvi iwo handiti ndo mapepa ndakandaenda nawo iwawo. Ndo andakaenda nawo ka. Muchato urimo futi? Muchato hausati wamo. Mune inonzi chipasi yekumirira. Ndo yandakapuwa nevekumakombe kuti hatingakupi umwe muchato. Imi makachata chapter 37. Zvamakachata chapter 37 kuno kuHarare hatipi muchato iwoyo. Saka muri kuti iri pepa iri makaripiwa kwamaifambira nyaya yemba? Master of the High Court. Ndo yakakupa pepa iri? Ikoko rakaendeswa nani? Ndinoziva zvingani? Handinotovhunza ndinoziva zvingani? Ndisati watovhunzawo ivavo vari kurambira mumba mangu ndio vakaindisa ikoko. Ndiani uyo ari kurambira mumba mangu? Ndiye Peter iyeyi. Peter ndeupi? Ndiye unoti munin'ina womurume wangu yeti vanhu vandaitogara navo. Munin'ina womurume wenyu ndiye akazikura kuti ndiye akafambira nyaya dze? Ndiye waiitisa zvose izvi ari pamwe chete nomwana wangu naSylvia.
Saka iye Peter ari kugara ipapa. Ndo paari pamba ipapo. Nemukadzi wake nevana vake vototeteresa vana vangu vaya kuti imba yayeduka. Mune namba dzaSylvia dzefoni? Namba dzaSylvia dzefoni ndipe uyai nawo kuno. Uyai nawo. Mambodzoni. Na utiregai titarise kuno. All right. Mudzosere imwe photocopy. Tsvagai namba dzake timbomutsvaga tiunzwe kuti mufonere tiri pano tinzwe kuti kana idzi dzapita izvi ndiripi? Ndiri kuchaJose chikuru Grenora. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.